So what's up, guys? What's Hello. up, guys? Hello, Muri. Say. Mm-hmm. Guys, tasaimoni mufaro watiri nawo muzuva ranhasi. We are always happy. Guys, mari yawedzerwa. Zvatinga tisina kutarisira kunze kune vanhu vanotida uko. Thank you, guys. Okay, takaita announcement. I think a day before yesterday. Takuta tichigona chirungu ende ticharamba tichichiisa chirungu kusvika tachigona. A day before yesterday, we made an announcement. Tichitaura about song iri kupisa kukuna kiki. So takati tiri kuhwinisa vanhu. Munhu nanenge aita malikes akawanda 1000 rands. Pakabva pauya munhu kuseri akati inini guys ndoda kuwedzera mari iyoyo isvike pa1000.5. Saka already in advance, congratulations to the number one because watova ne1000.5 kudhara. So thank you guys for your love and support. Tasingambofungidzire kuti chimovement chiramba chinakisa. So thank you guys, and also kune vamwe vari kunze kwenyika vari kuramba vachipromisa kuti vada kuwedzerawo pamari iyoyo. Ticharamba tichidzoka tichikuudzai kuti vadi vawedzera here because vamwe varishaura kuti wosendawo sei, kana uri kure uri overseas, vamwe vari kopi kopi, zvinoita sekuti netsei. Saka vanhu vari kungopromisa kuti chimbosiyana nefoniki. Okay. So vanhu vari kungopromisa kuti varikuda kutipa mari kuti tiwedzere pane mari yemunhu achahwina. So thank you guys, and also tine zvinhu zvakawanda zvekukuudzai guys, atiri kufarira zvatiri kuona zvamuri kuita imimi, zvamuri kudai kutiitira. Guys, we appreciate your love and support. Tiri kuona vanhu vakawanda vari kuuya kumainbox kwedu vachitisapota. Kuri kuseke bhebho wangu? Nandati amen. Jerongoti amen, guys. Mudi wangu anenge achimboseka pazvinhu zviri serious, but Okay, anyways, guys. Okay, now serious, guys. tinoda kukutendai guys, we really appreciate your love and support. A lot of people vanoti you guys makasimba, you guys. It's not like takasimba tega, it's because of your support guys. Kana mukasati sapota imimi hatitosimbe. Saka chero papi pamunofungidzira kuti takuda kudona, tinofunga imimi vanhu vanotisapota. Love yenyu nesupport yenyu yamunotipa ndiyo inotipa energy yekuti tirambe tichidzoka panapa. And also chimwe chenumber 3, hameno number 3 kana number 4 guys, handina munhu wandinohwinisa. Hapana munhu anohwiniswa nakiki mucomment section. Mukaona comment yakanyorwa nemunhu anenge akaita sekunzi akanzi tight, yeah, you have won this and that, yeah, visit my profile whatever, uchizonzisa mabank details ako, guys muri kuda kubirwa mari. Ukaona comment mucomment section yakureply as tight, inofanira kunge yakatonyorwa pamusoro so kunzi author. Zvinorevei? Zvinoreva kuti munhu acreator post iri ndiye munhu anyora. Saka paposti pangu inini mukaona ndareply kana ndaisa comment mucomment section, inenge ine chibheji chakanzi author. Hapana mumwe munhu anokureply achiti anzi wahwina chakati. Ifake dzega dzega, munobirwa mari. Ende modzane mucomment section mukaona munhu areply nechinhu chakanzi tight obva ati thank you, anzi wahwina chakati, muudze kuti usati thank you, uri kuda kubirwa because tumaghost toto tanzwa nekuda kuti blocker, but tukawanda vanhu varamba vachicreata tumaghost. Saka please, handina munhu anohwinisa mucomment section. Kana tichida kuhwinisa tinogadzira video totokuudza kuti chipo chigurwe wahwina pondo, tototazokuudza zviri straight kana wahwina pondo yako. So thank you guys, and also a lot of people vada kuziva kuti takayatsofamba sei kuenda kuZimbabwe kusvika tadzoka, like experience tiri muZimbabwe, because takangokuratidzai tichienda kuZimbabwe tikazongoita maskits tiri kuZimbabwe tikakuratidzai kudzoka kuZimbabwe, but tichaita summary yezvakaitika tiri kuZimbabwe, mashandiro atakaitawo nevanhu vataisangana navo, mashandiro atakaita nezvakasiyana siyana nemaonero ataita situation yekuZimbabwe. Tichakuudza experience yedu, tichagadzira video. A lot of people vanogara vachiuya kuinbox, guys tiudzei. Saka ticharamba tichikuudzai. Thank you guys for your love and support. Ndiri kutya kupedza video here because ndinoziva kuti pandaya panapa tatine zvinhu zvakawanda zvekutaura, but tinenge toda kukanganwa zvimwe, tatita kuti chifuti. And also vanhu vari kuisa right, ndo pane nyaya. Vanhu vari kuisa machallenge videos avo kuWhatsApp. Please, kana waisa challenge yako chibva wazoresa hako maoko muhomwe, nekuti ukaramba uchindifonera, ukaramba uchinetsa uchiti hey vhurai chat rangu, zvatiri kuita ndezvekuti tiri kuita inonzi first come first serve. Saka munhu atanga kusenda message, inini patinonovhura WhatsApp tinoendapo zasi kune munhu atanga kusenda message, ndokwatei tichivhura machansi tichikwidza. Saka kana ukaisa message, mubhebhe wangu ari kukosora, neniwo titori neflu pano tese, yakatina marafu zvisingatomboiti, kupfeka majuzi dzingoriwo nharo. Guys, so kana iwewo waisa message yako makusenda, ukazoramba uchiti hey guys post message yako inenge ichiramba ienda kumusoro, uchiisi pandovhura chat hatitakire pamusoro.
tichikudzika pazasi. Saka please chingosenda video rako wobva wanyarara, uchazongoona tichisenda video rako. Hapana munhu watinosiya as long wangoita video rine hunhu, video risina zvisingatenderwi neFacebook. Thank you guys, we love you Bebo. What do you want to say? Thank you so much guys. Indaro wonderful guys.